Kutanga ini mtema sana mfumbuzi wana mkomangwa kanenze nzubuzi wanzwa asikana usina kunzwawo katamba tesi rimoti visama heso gara zvakanaka zinaito gara zvakanaka azoiteka na tsanga miredi Gatite makwana baba. Magadi kwana baba. Magadi kwana mai. Tende Mwari. Ishe wedu Mwari makanaka makatendeka mangwanani ano muzita ramambo Jesu. Mazvita Mwari nekurara makatichengetedza maita usiku wese kusvika panguva ino. Ndaukumikidza nguva ino yatasvika pairi mukati mwemaoko enyu Mwari. Kuti basa rese richabatwa riropafadzwa nekutungamirirwa ndimi. Ivaina headman wedu nevadare nevese vana mai vana baba vakomana nevasikana vangangodai vaudzwa nyaya dziri pakati pedu. Chititungamirirei nemweya wenyu mutsvene. Tangai nesu kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita. Amen. Amsoroi kana kune masabhuku madzishe mamwe ekumboti oyo gari wakati kana vari kwavo Alright, ngatienderere mberi ndikuzwa unga mwanyarara. Kuti kazhinji kacho doti Hwande ndiye anenge achitaura tikati urutaura hakuna kwatinenge tiri kwenu. Nyaya zvedu dzinenge dzakapinda musango. Uyo Douglas haana kukwanisika kunge achibatika sei? Arushandira kupi? Ndinda kudaidzai vanhu vekwamajeka-cheka. Ndinotarisire kuti makaona samonere makatumirwa rakanga rakazi community code versus vanhu vekwamajeka-cheka nditi? Ndichira kuti yakanga iri nyaya yangu iyoyo. Inini ndikanga ndichiona zvinhu zvinenge zvisina kufanira munzvimbo mangu. Mandinotungamirira ndineraramire kudaidza vanenge vari kupomerwa mhosva idzodzo kuti tinge tichionana vachindipindura kuti zvakamira sei kuitira kuti zvinhu zvindijekera. Ndine nyaya yenyu yendakabata yakabuda mumana yenyika iri kuti izvo imimi mune hama yenyu kuti mwana akashayika muchishako umo. Mukaenda kunomutora muchishako sabhuku asingazivi, mukaenda kunomuviga kwapohari pasina dzimba here inga pamatongo here kwaundosvika kwakuviga munhu kwakudzoka kumba. That's why ndakudaidzai kuti munditsanangurire kuti zvakafamba sei uyezve zvinorewei kana kuti zvaipii kuti munhu unofa kubva mamutakura sabhuku azivi kuzvara kwaita kwaigari dunhu muna sabhuku kuenda koiga pasina munhu zvakafamba sei. Zvakaitika ngezvekuti ndine hanza dzinotidzana naye. Ndine hanza dzinotidzana naye. Ndinotodhanyewa. Saka hanza dzakauya kumba mwana achirwara. Mwana ndikati mwana wanga ane zvimwe gure ne9 months. Saka mwana arwara akangosvika chibva angosvika pamba chibva adarika chibva yande panobatsirwa kuchechi chibva iri kunzi kwachitora. Saka ndipo ndakanzofonewa achizi mwana wadini washaika. Kuti ndinga ndiri kumunda kwa zhinji kumunda kwapo ndokwenorima. Saka mukwambo akakumbira akati sekuru ndo dambudziko ndadini ndasangana naro mwana wangu wanga chidini kwauya ikokoko zvaramba zvichidini rwero hwaramba uchikura. Saka ndakuti mwana akusina. Saka wakandikumbira semukwambo kuti ndiri kumunda dzenguva ndachitogara kumunda. Saka wakandikumbira ndokumbira uchengete mwana wangu ikokoko kuti hanza dzangu akarorwa kuhauna. Saka nokudaro ndakatambira chichemo chake sekuti tinomwe mwana watakambochengeta kumunda ikoko baba achipo asikasheka. Saka
ndikati iwo wacho ukomaikura ini ndiko maini takatowazisa soko asi nyaya kuti ninyaya dziri makoti iyo zvatidini atimhorosani atisi kana iye wacho ndikadzi kuti ndimhorose atimhorosani even patatosvike panapo atinotombokwazisana kudare kwandatoya kuno ndatoya ndisikazviri ndo nhau yachiripo zvakaenda kuti ndobasa asi zvinokuda ndodzoke panyaya yangu saka mwana takadini takakumbira even tete ndakati afonera tete akati andikwanisi kuuya ndine urwere rwupamba saka mwana ndakadini sedambudziko ranga rauya ndakatambira ndikati ngatidini timuchengetere kumunda kuti kumunda ndokwenga ndiri ndokwenorima saka mwana takadini takamuchengetere kumunda saka ini kudare kuno ndatoya ndisingazivi ndo nhau yachiripo ndakangoona Salmon statue ya musawa 12 ndofunga yakaena ndibuye rimwe dai mwamuruziva ndo nhau yachiripo mwamusudo kuya aiwa handaidi kuya ndati ndauya ndisingazivi musoro yenyaya ndo nyaya. Mwana uyu kushaka wakashakireti? Mwana wakashakira kunzi kwa Chitora. Ashakira kwa Chitora makazofamba sei naye? Mwana tayashakira kwa Chitora takaende kunomutora kwanomchengetera kumunda ngoti kumunda ndikuninga ndiri kwa. Makaita straight kuenda kumunda ere kuti makamboenda kumba? Atizi kumboenda kumba takaitonanga kumunda ngoti kumunda ndikunda anditorini pandakatorwa nyaya iyoyi. Kumunda ndiko makanga muri? Mwana eno wangoita sibana kwa Chitora kwaita straight naye kuenda kumunda? Chakashata chinyi kuti murubva nemwana pane munhu unobatsira vamwaita straight kuenda naye kumakuwa kwautowiga imimi musina kusvika naye kana pamba mwakabvisire mudzimu wake pamba penyu kana kumuendesa kumusha kwake pamba zvakamboitikepi munhu wakafa ngekuzvisunga wakafa ngepoison here unoti zvinodziya wobviswa wachipatara wabva angoita straight kumakuwa aiwa takatanga kusvike takanyaya yakaitika pana chiremba pane munhu unonamatira pana chiremba zvakafanana munobvisa munhu pamba pemunhu unonamatira mobva mwaenda straight kumba kuendesa kumakuwa imimi chachashata chii aiwa atinoonanga kuti kumakuwa ba makaendesepi tisi takananga kumba kumunda kumba kupi kumunda ikoko kune dzimba dzipo ndiko kwakatoshekera kwa kune imba iri kusvika takasvika tikatanogadzira kuti vanodini kuchengeta chii pagare vanhu asi takanogadzira kuti sinzi ndiri kumunda ndikuniripoda ndichitorera dzimwe dzenguva saka takadini sabhuku makataurira ndiani kanotaura kwa Chigodora sabhuku gudibira atizokudza ngati kumunda ikoko takaudza chairman kumunda kuti ngatiri zvakare kwana seku takazotaura aiwa taura here handisi uri kwazwa here mukomba zvarindauri ndaunotofona kuna sabhuku imwe mwakuti hazi mwakafona mwakaonini mwakataurira chairman hamuna kubvira mataura dai makataura imimi zvakafamba nemugwara nyaya isina kubvira asvika kwandiri kusafamba nemugwara kwaya kune ndokwakaenda kuita kuti nyaya isvike kwandiri mukaona muchibvisa munhu kuna chiremba muchibvisa munhu kumochari muchibvisa munhu kupolisi kwabva mwaita straight naye kumakuwa ungazvinonzi munhu ena washata kana kuti une mhosva dzaakapara dzekuti afarwa kuti apinde mumbaka bhuri rake inosara chitenderera mumba makanga murupiye urombwa here chinyi mwana gore ne8 months maubva mangosvisa kumakuwa imwe sapoonini sasekuru tsitsi dzenyu ngedzei imwe muroi kurinde chitunha kuti mwana wemukwambo unogara kwa Hwande uende koofira kune mubatsiri iyo kwakudhavhera richiya wikire pamba pangu mwanga muri anhangani pemwaka yake mwanawo anhangani enharaunda iyona here kana kuti ekuchechi enharaunda papa enhangani yekunharaunda anengati papa nasvika machenere sekuti kwakangoita kumaminda chechenyi chechirudzi EkwaMarange pane EkwaMarange umwe ari padhuze pana omwe wauya naye kuti ateererawo nyaya handingazivi hangu sekuti imimi zvendoda kuti muite manje ndoda kuti ndikuendese kwaMapositori Mapositori onyora tsamba kuna Marange mombomiswa kuna Mata tombotamba tese musiri mukati mwechechi wezi pemuri papo kana patori marabha homa ekuchechi kwenyuka anenge ata kutoshoreka mazibaba mukuru wenye wekuchechi kuno kundiani 17 Shaka ndinakira John Shaka une rizivo here nenyaya ndikamubvunza unotaura neruzivo nayo panhamo penyu pemwana ena wakanga ari kweri haanokwanisa kuya ngoti zvakaitika kumunda
Unogara mabwiri, ndinogara mabwiri. Ini ndikacheda muziko panapa mfuniso uchachi kwangu noparotoriziya. Chokwadi. Shwa ndikapfirwa panapa kwakuiga munhu pati panonga pachidikana munamato wamfundisi. Handiti mukuru wekuchachi kwenyu vaparonga achitozviziya. Pachipostori munofume kuone bhose. Anoita kana usiku. Wakamboikwa nguva imwe. Wakamuika nguva? Wakamuika mangwana. Mangwanani? Anoita usiku. Mangwana maseve. Wakararumba. Baba Mwana anga aripo. Baba Mwana yanga. Wakararumba. Iko kumunda. Anorarumba. Ya kumbuzi. Mwamuri kumulika. Mukura nayo. Mwamuri anga. Tukakauya kuchechi mufundisi wanga aripo. Wapa mwana ende kochera stress. Wakabveyo nguva yekuti uzosvika na 7 makuseni. Takatorara kumunhu. Mukoita basa. Mukire kumuika. Mapositori anonga ekumuchita. Zvandinoita ngezvekudai. Nyaya yenyu kuti ndifambe nayo ndakutosunga futi rabha homa renyu rekuchechi. Joni chaka ndakumusunga. Dai ndakatozviziya ndakatomfonera kuti anga ari pano. Hakuna mana matiri akadaro togona kumisa kunamata. Pane kachechi kemadzibaba kanona matiremoni numu. Mwachidhuku. Kakaponde mupengwa. Ndakavharisa sangano racho. Kodzero dzacho idzo. Mupengwa akasvika takaungana dai tiri kunamata. Tinofarwa kutomambanirana kuti timuise moko pamusoro dhimoni ribve. Kwero tore zvikoti zvokutsemura mukadzi mukuru ngezvikoti kumusana kuti mupengo uri kuyotsika pakirawa pedu. Tinombokumisa kunamata kusvikira mwarongeka. Ine imimi ndinokwanisa kumisa handimisi cheche apostori because yakakura. Ndinomisa imimi. Because muri mapere mudoje pero peke matewe wai mwakapi muri mapere. Uchatipedzere wai dzedu mukati momo. Vanhu vekwaJohani Marange vanozviziya, kwaSendi Noah vanozviziya. Chikristu netsika chiriko. Mwaifarwa kuti munhu wafa munoziya tsika dzedu kuti munoenda kwaSabhuku. Sabhuku unoziya kuti ndiwe vanhu ari muarea mangu mwene mwate nhamo. Unonga aripo. Wakamunongedzere nzvimbo kuti isai munhu ena ndiani. Ngati pamusoro Sabhuku. Wakakunongedzera nzvimbo yekuti igai munhu ena ndiani. Nzvimbo iyi indori mumunda. Mumunda mwako iwewe, inini munda mwangu munomu ndinoti Sabhuku ndiye ndinongedzera tike munhu wakwapo. Ndiri kunyepa ere maSabhuku? Andingo mumunda mwangu inini. Andicheri guwa pasina Sabhuku asina kuti chera apa. Wakanongedzerwa ndiani munda mwako iwewe? Ndiwo waSabhuku, ndiwo waHeadman, ndiwo wamambo pamuchiti pako. Wakuita madirajo chino. Kumona ere munhu wano. Hatisi kumuchitiba. Atigari kumuchitiba. Pamwe pane karupe pazo. Alright, chimiro chona kushata kweri kuita. Iyo rugara mwabo rimwe yo. Uri kuende koshasha muchiti. Koshasha kwapo halu. Munhu anoona nezvemuchiti yona ndianishe. Hatisi kumuchitiba ndati mwahari. Mwahari, unoona nezvezvipe mwahari ndiani? Panhirwa dzese. Pauchamene. Paunhirwa kudira. Mbori vapo utu wacho. Ndicho kutaura uchiziya. Mukabike mademba yenyu mwabweri mwanodirwa ndiani? Shine. Oh. Anditi Hwangura esei. Muri koshasha gomora neHwangura. Anditi ka. Munomuziya matongera anitaka neHwangura. Musati 29 munaye panapa. Munaye panapa. Opindurana naye. Pamusoro pedunhu rake repo. Muri kumushashira dunhu rake. Zvichaitika zviperi. Urwere hoperi bomo. Anhu kufamba usiku usakare zvipoko zvaananya anenge asina kufa zvakanaka pakwa kuende kuti apande kooika. Ndirude mukwambo wako. Ndirude mukadzi wacho hanzvadzi yako. Ndiruda chaka pano naSheni Hwangura panapa. Musati 29 topedza nyaya. Mandizwa majeka. Makanga mine anu mwakanga ari mukati mwenyaya yeyu. Douglas wanga aripo. Imwe muti muridzi wenyaya yacho. Munoimirira muchiipedza anditi ka. Andiwe changamira andisipoka nemavhiri. Atombotaura wani kuti ndakanga ndakamboike kamwe. Kuise kamwe. Alright. Ndakamboise kamwe. Ndokubudisa manyepo emurumo.
ndazwa paanga ari kutsanangura achiti kwazi isusu wakatizisa tiri pabarika iyo imba yamainisi tiri imba yamaikuru wati ndazwa achiti kwazi wakatizisa munzvimbo mwaakaenda koika ipurazi rinobata mhuri dzese family yawo nefamily yedu nedzimwe dzinana mai asicharipo zvatakauya ane nyaya dzaakaendesa kukoti apa kafa baba echiti tinoda kuti maproperties ababa agoiwe zvakanaka tobva taenda kuhigh court tikasarudza sister yedu yatakasarudza 1 anoziva ndi executor ndiyo akamirira kuzogowa maproperties zvakaenderana kumwana wese saka kana paine chinhu chinoitika whether muchato rufu ndiye munhu uri kumira akaita sababa kumhuri yaWeston majeka cheka saka rufu rwaari kutaura kuti wakaenda koika munhu waifanira kutopinda through that person ndoti kune mwana washaika asi zvakamira zvakadai munhu iyende waizo distributor information kumhuri yese saka iye wakataurira wacho ngopiyeyo nechimwe chinhu chemunofanirwa kuziva ngechekuti pemataura mitaura nenyaya dzeprotection order chinoiziva hunhu hwayo protection order haikurambidzii kutaura mesa protection order inotaura kuti svika nerunyararo usasvika nemhirizhonga ndikatorana uyu nine uyu protection order ndi mukoma wangu ndikaenda pamba pake uyu murunyararo hakuna kwanondimangarabo asi ndikasvika ndine noise pamba pake hazvidikani protection order ine time yayo munenge muchiziva time yokona makosvika kana riri gore hakuna protection order ya 5 years musazombofa makanyeperana makatororana rini protection order haisi protection order pamusoro yechangamiri anga ari kutsanangura nyaya dzakatisangisa kuti ende makoti nenyaya dziri kumakoti dziri kuhigh court dzisati dzapirako baba edu akaiti barika what 9 wives ini mai yangu H5 saka chakakonzeresa kuti tizoendesana kukoti ndiye akanga anyora tsamba ichiendesa kumunda achita kuti mai wake ndiwo ane kodzero yekutora zvinhu zvese saka isusu takazodini tazoti munhu wakutengeswa ndofunga kana kuti anga ari kukoti kwachanopupurira tazoendesana kukoti koti yakataura kuti zvinhu zvakasiya ndinyamufi ngezvenyu mwese asi iwo ndo akanga udini kude kutengesa munda tine munda kupurazi kumusoro mukoma ake Douglas asina kuyaba mabaya ake akasvike pamunda pandinorima tengese munda kupurazi baba nyanga akatenge purazi baba ane purazi chakatanga ngechekuti wakatanga unyore Timothy wakatanga unyore tsamba iye echiti inotaura kuti isusu wana wako mainini hamuna chinofanira kubenefita ba akatenga kana kuti akapuhwa baba wakatenga purazi akatenge neza Howard farm saka chazviri kuita ngechekuti pfuma yenhaka inoparadza ukama zvababa zvodai makasosiyana nazvezvo makatanga zvenyu musina dambudziko nenyaya yebarika iyi inotenderedze musoro shanje painyenga baba namenyu mwakanga muripo iyi mwatoberekwa kuti mutoona zuva mwakuwengana futi muri kuziva zvemuri kuita kuwengana kusvikira pakuti muonete dambudziko rekuti mwakwanisi kupinda wabatsire dambudziko rake ropa rababako pakaoma changamedo munasa mujekera isi pautu weduka kubva patakabva days tanga tichimhorosana saka ini pandakazoendese nyaya yekukoti wakanyore tsamba uchibva wafojere signature ngoma nawe kuna baba munhu asaradi baba redu ari kubulawayi akanyore tsamba inotora kuti imi maona kwama inini tsamba yakanyorwa yakaendeswa ndiDavid akagara apa but haasi kugara apa akanyore tsamba ichibva enda sepi kumunda ndasvika kumunda tsamba iyi ndakasvika ndikaiwerenga asi inini tsamba iyi ndaiwerenga ndaiwerenga tsamba iyi ndakatadza kudini kunyatsa kuzwe zvainga iri kutaura tsamba iyo ndakaisiya ichi iriko kwachairman saka nokudaro ndaonawo shuwa pamunda paakudini paakutengeswa ndakazosumudza chi ndafonera hama ndataura baba munini kune tsamba iri kunoko yakanyorwa iri kutaura kuti imimi wana wako mainini itaura kuti ine signature yanga tsamba yanga yakanyorwa ndiyo vice signature ichitaura kuti baba munini ndo akanyora tsamba iyo saka ndakazovafona ndikabvunza baba munini tsamba makanyora iri kunoko iri kuti paradzanisa itaura kuti wana wako mainini zvinhu zvese zvakasiya ndi baba kwatiri kuenda kwamajeka cheka taakutobuda kunze kwenyaya ngatirambe tiri mukati mwenyaya nyaya yedu yakatarisana shanje dzamai nababa wanyu nekuita sei dzoka tinozokubatsirirai pamberi apo kana tichinge tapedza idzi hati zitiri nekunga mai mhangara tinotarisana nenyaya ndakudaidzirai kuti mimi hamuna raramire kuti munhu anofa kubva kuna chirembayo kwabva mwati straight kumakuwa munode kuziva chikonzero chacho mutungamiri wechechi muda kuti ndimudaidze auye pano anditaura kuti wakazvibata sani kuti azoise munamato zvisingazikani nasabhuku munharaunda mwani kana ari iye wakuziya tsika dzedu tichachizwa ndiye ndinomuda panapa musi 29 Douglas uyo ndiri kumuda panapa musi 29 mukwasha wenyuni hanzvadzi yenyu musi 29 ndiri kuvada pano
mukakundikana kuuya handina chinondinetsa. Mazano ndinawo ndinoita mazano angu. Uya musi wa 29 pana 8 o'clock togadzirisana nyaya iyo pera. Ndatoda kubvunzawo baba kuti pane makuwa mangana emwaka ike mwana wakando ndipo mwande ike adzibvinda renyu kana kuti ndokuta kuita mwana washupa. Patore makuwa akawanda. Mai aika nguwa yanhuwa. Mwana takamika mangwana. Anhuwe makuwa amwe ese mwaika nguwa iyi. Aiwa isisi pane makuwa takaika pa family pedu pane makuwa 2 kwa 3 ndisikakangasi. Ndati mwaika nguwa iyi. Mangwanani. Mangwanani. Anhuwa ibuda ari mumba ere kwati andobve chindo yekuno. Aibuda ari mumba. Amwena amekati makuwa yoka. Amwena achi makuwa amwacha ipa ane mwapo. Aigara mukumbo ni mwapo. Munoziya kuti muri munhu wenyama imwe. Munozvikokere imwe mweya isina nebasa rese. Mweya kumkwambo kwako kuti mumba mwenyu moti. Zvendabva kutaura apa kuti muzukuru atoreswe chitupa chedzinza. Unokunesa pazuva renhaka yababako. Kana rinyari gora rinyari zvikombi raberekwa ngari rine dzinza raro. Rine dzinza raro hakuna munhu usina dzinza. Wakatange gora cho ndiye. Ndimwe akatanga. Nditori chobadizwe. Baba shanga aripi. Baba changa wasitosvika si akatanga umba. Ana matwa Aichimbisa mamuti baba shanga aripo. Ndati baba shanga akazosvika. Chakaitika pane vanhu aka. Wakanga vari pavhasi trek yekusada kuzikana nekuoneka pane kahunhu kawakaenda kunoita. Zvekuti ndikadaidza mukuru wachechi akauya kuti tenda apo ndikamubvunza bvunzo yakawanda panapa muchazwa chokwadi chabuda chasiyana nezvari kutaura. Muchazvizwa kuti chabuda panapa. Zvisinei imi muya musi wa 28. Uyo shaka ichamfonera ndega dhondowari imi mbatai hanzvadzi dzenyu nemukwasha wenyu. Hanzvadzi dzenyu nemukwasha wenyu ndiri kuuya kwatongo maonouya nemari dzavo dzedare. Mapositori hazvina arume hazvina akadzi. Uyo ndiri kumudaidza sewitness. Asi kuti mwati ndoda kumitawo musungu apinde mukati mwenyaya mozopedzerana mwakuchechi.